Hi guys, tadzoka. Tadzoka guys, tadzoka. Sesipendukile, sesibuyile. Guys, my Ndebele is improving by the day. Sesibuyile, sesipendukile. Wanjazi mati ndodezere mkomana mati muredi. All right. Yes, Tete Dixie, we do not judge, we listen. Anzi urikuze kuma okay madzimai vapinda yes. Anzi yes usukuluma makoti. Sengiyaza manje ngiyazama manje ngikhuluma vele ngiyangizwa ukuthi ngifuna ukuthini. Ngiyangizwa kahle. Yeah. Ngiyazama. By next year ngizobe sengiperfect. Ngizobe sengiperfect 100%. Kwaye sesidzokile, sesiphendukile ana, sesibuyile. Sesiphendukile. Right. Kwaye mamoda kuzoka. Ndivana zati nyadza kati chingodzitaura isu. Ini dzangu ndotaura ndoga ndoziziya. Dzangu ndotaura ndoga. Nditi nyadza kati kadzira chingofunga apo ni apo ndichingodzikandira pa sticker apa. Chingodzikandira pa sticker. Dzakaitika kunyepa here guys. The problem is that a wig someone done you want my hair done like that. No wig. Problem ana vadi kuzwa chokwadi ngada kuzwa zve kunyepa. Chokwadi vakaudzwa kuti havachide. Tozara chokwadi isu guys. Yes kani Michelle Nyambayo, how are you? Vakanga varashika vaingotenderera usiku hwose wena asi apa chazotona kuti munhu uyu kauri hapana. Because takara tichi vanhu vanongonyebekwa nechikadzi so. Nyaya idzi. Mangwana ndoda kutomboyatsokuuya panapa timbodzirivhaivha nyaya dzakudhara idzi. Nyaya dzakare timbodzirivhaivha tinyatsodzitaura pazvati ivi zvatinosangana nazvo mukurogwa au mugaizi muvarume ava. Hey. Pakaipa. Naikati, last time I pinned a number. Last time she was here, I pinned a number. Okay, you come Kuseri. I'm trying to organize na yekuti aitumire mawiga chokunuku. So that tikwanise kuti tifambise because yanetsa wigi munhu wese wanotoida. So I don't know now. Hey Maggie, 22 years takaona zvakawanda so far. Takunopera 23 ka 22 takaona zvakawanda. Crispin, how are you Crispin? Say the senior, how are you? Yaustrigwa namudhara wekutenderera zvavo vachizongodzoka zvavo kutoziva kuti kune ebhasi wena. Zvakaoma. Haisikari nyara dzobandambira. Takamira tusvike pa 500 guys tobva tavafonera. Vakatomirira. Toda kuti titi wangu tipedze ndibikire fadza nditi. Todzoka zvemangwana. Aiwa ndati vhiki rose pano. Vhiki rose tinenge tiri pano daily. Tinenge takatofasa tiri pano. Ndozvandakaona kamailele kuti kokutozobuda zvavo. Prada go UK awodzikamisa munhu manje kuti hlo unoza unonzi kuti hlo kokubuda unobuda uchidepi hakuna ukatenga unongomwira mumba UK madzikamise chaiwo chiororo ndofonerwa mzadzi ndoenda pajima mwana jim ndoenda papa panoona tofanana chakafurere then ndoenda vanokutoma dzikoni vandifonera almost 30 minutes ago. Okay. Ninyaya hanzi
Sorry guys, sorry guys, sorry. Hanzi nakatifa diaries ende kujimu kuzodzoka mudya sadza no sadza vanofanze saradzi manje ndo zvinonetsa vanodzoka vachintinya iro sadza iroro wobva watoona kuti hazvina kufamba mushi right. Regai tidedza tichivadedza takambira timubude tikontinye mberi. Right. Sure. Hello. Yes. Tavepo manje tamira. So maswera sei ikoko? Sharp, sisi. All right. It's all right. It's all right. Name Komana. All right. Puti unjani? Nkona boy. Nkona. Hello. Hello. Nkona. Ukhona. Uyaphila? Ngiyaphila sisi. All right. So angizofuna ukuthi wena ukhulume ngelanguage le uyicomfortable ngayo anti then I will interpret to the people. I will try to interpret vele sindebele ngiyasizwa. I will try to interpret in Shona so that we can or English will accommodate everybody. Right, my brother, welcome to the show Bastard Abroad. I know you're a brother to us and yeah, we don't judge, we listen, we don't judge. Can you please tell us why you are there? Why ukona lapo? Kwenzekalani? You know, just give us the story. We are free people so that we know. Kwenzekalani kuti ungene kona lapo. Okay, Yeah. I'm originally from Bulawayo. Bulawayo. And then Ngizela Mzansi in the early 2000s. So okay. Vela umuntu ogama yangaze ngisebenze. Okay. And then I'm here for a while. All right. So since 2000 since in 2000 ukona lapho South Africa awuzange usebenze vele uyaganga nje kuphela. Yes. So mawuthi uyaganga utsho kuthini? What type of kuganga? Because kunento eziningi abantu bagangayo bayayenza into ezihlukahlukaneyo. What exactly do you do? Okay, I'm a house robbery and business robberies. Okay, you do business robberies and house robberies. Okay. So what happened in the day for you to be in prison? Is it the first time you've been to prison? No. Okay, it's not the first time that you've been to prison. Yeah, it's my second time. Okay. So on this one, what happened for you to ugcine usukona lapha na prison? Yeah, kube ne shoot out kulesini yethu. Okay. We ended up being cornered and get caught. Okay. So what happened the day in question? What you nimeni hamba ukuthi niyoyenza robbery kuphi and then kwenzakalani ungadayiswa ngathengiswa or kwenzakalani or you were just unlucky that day? What happened? Yeah, manje on the day we see a go house robbery because we want to see business robbery. Okay, it was a house robbery. Okay. Yeah, indlu yakhona ngisho sayespota before siyibona ukuthi kunabantu bangake lapho endlini. Okay. Abantu bakhona babuya nene. Okay. Before Zoyabu. Okay, hold on. So my brother is saying, right, on this case yakapinda mujere. Vanotanga yanga iri house robbery. Vanotanga vaenda kuno scouta imba yacho. Antika vachiona ndakambokudzai, you remember nchikudzai panapa. Antika kuti imba ine vanhu vangani mukati vanogara sei ma movements akamira sei before vaita attack. So ndomso azobatwa saka vachiri kutsanangura what happened that day. And then what happened? Yeah, si le emva ukuthi si assess le ndawo
bese saya noma uthomi C4 and then sa engage kule robbery house robbery yethu. Okay. Only to find ukuthi i-alarming system Okay. esingekho sure ukuthi i-response ingathatha isikhathi singakanani. Ayisho ilento i-response nayo iya ngesikhathi ngokuthi ama-security nakhona or how far or how close are they. Yes. Okay. So okay. So hanzi the day in question vakaenda vari 4 neshamwari dzavo vachienda kuimba yavanga vakatageta kuti vanobata imomo. Saka vapinda security system alarm system yemukati animozati inoresponda guys nekuti munhu ari kure vanhu vacho vesecurity vari kure zvakadini kuti vari padhuze zvakadini. Saka I think apapa ndo I don't know ndimo yakurumidza kuresponda here mubva vabatwa whatever. And then what happened after that? Yeah, we ended up engaging in a shootout nalama security response. So kuchuti lawa security lawana awabuyile ngespeed ashesha abuya lapha. Yeah, and they are heavily armed also. And then you were inside the house? No, we were just boom. Okay, nihlangane nawo vele mangiphuma lapha egate. Yeah, just boom ngegate. Okay, and then abanikazi bendlu babekuphi? Abanikazi bendlu baboshiwe ngaphakathi ngisho. Oh, nangena phakathi nabosha abanikazi bendlu. Abanikezi bendlu. Okay, so everything that was happening babekhona babona vele bakhona lapha endlini. Yeah. But were you not scared kuti bazobona ama face vele and things like that? Ngisho esikhathini esiningi sifaka ama-balaclava. Oh, okay, you had balaclava. Okay. All right. So mani puma then security yafika niyadubulana vele. Yeah, we engage in a shooting and then kugcina kusokufika amaphoyisa neshop. Hey. So nina ni4 vele niphume nonke ni4. Yeah, siphoyishe sonke si4. Wakhula lo muntu ushone lapha. Or you ended up surrendering? Yeah. Okay. So Bantata vele nahamba naye koti. How many years were you given? 25 years each. Okay. So ningene nini phakathi? 2013. 2013. So because we are supposed to be serving 13 years, yeah? 12 and a half. 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Oh, niyapuma next year. Yeah, probably next year. Maguta kunama delay. No, nizapuma next year. So abanye bakuphi? Abanye bakwamanye amasenta ngisho asikho endaweni eyi-1. Oh, abadifake endaweni eyi-1 umunye uyahamba umunye uyakhona le oyamunye uyakhona le. Alright. Manje njengoba bakuboshile ngesikhathi bakubosha vele because sewudonzile vele lapha phakathi. Ube ungashadanga? No, I've been a girlfriend thinking about two different mothers. Alright. So useza lapha uzokubona le girlfriend? Yeah, at times she has my girlfriend banjani. Uma ungasekho phambi kwakhe so uyathola omunye ongcono. Obviously, but 12 years is too long. Now ngeke expect ukuthi uzobe athi, you know, obviously uzobe kune side hustle somewhere. So okay. So wena vele kunjengoba ulapho family abomama ubaba bathi bakhona lapha ekhaya. Yeah, basasekhaya bona. So bayayazi vele ukuthi ukhona lapha prison. Yeah. Okay. Bayabuya vele uzobona. Yeah, once in a while. Maybe once in a year or once after 2 years. I'm sure I want to go Google ekhaya. Yeah, yes, of course. So ubani vele ukuvakatshelayo lapha most of the times? Isikhathini esiningi abangana ngisho yazi bayabaleka. Yes. Yeah, babonzima ngisho uzobona ama colors, true colors. Yeah, true. Of course. So kuthi uyi-1 vele lapha so uqalile ukwenza ama friends lapha phakathi vele.
Okay. You are on your own. Yes. So mawuphuma vele next year kuzoyenzakalani? Uzobuyela back to le life or ufuna ukuyenza something? Ngizobona khona ngithi manje impilo iyatshintsha ngaphandle ngalesi sikhathi siboshwa thina into eziningi esishishile. Asishintshile yebo. Sishintshile. So ukutshintsheni kwazo nathi kumele siadapte indlela yokuthi sizosurvive kanjani yabo. Okay. But wena uvele usafuna vele ukuthi mawungathola ichance vele uzobuyela khona lapho. Hayi sengizwile mara ngimele ngibone plana ukuthi ungosurvive kanjani. So uzwile ne prison ayikho right. But ngibone that day masenze video call you are right ubukeke ukahle musi. Ubukeke u right straight awukho bad u right like yeah angisho umuntu physically ubona la right mara manje emotional wreck yona. Yeah, you've been emotional wreck, yes. But I think for now you just need to tell yourself that, like, prepare yourself for going out next year, because you're going out, yeah. When plan what you want to do when you're out, ukuthi mangphuma ngifuna ukwenza so whatever. Le into leyo I don't know. Into eziningi esitshintshileyo, but I'm sure you can try to find something ukuthi ungabuyeli laphana vele because kunzima lapho. Vele awusitshele laphana ejele lapho khona use prison iphi? Awusitshele into ezenzakalayo laphana lapho ukhona wena. Are you safe le prison le? Am I what? Are you safe there? Safety is not guaranteed, Agisha. Ejele. Safety is not guaranteed. Ngokuthi nawo siphatha kanjani nophila nabantu kanjani. All right. Because vele lapho kugcwele vele abantu umhlaba wonke basezimu base South Africa basekuphi bagcwele kona lapho and they are hard criminals. Yeah. Okay. But kukhona abanye ababhudi basekhaya babuyile laphana kushow. I think that's last year, no, early this year bebesitshela ukuthi bafuna ukwenza abafazi laphana ejele ngamanye amadoda vele into ezinje aziko lapho. Lento mamela lento etaban leyo nangaphandle yenziwa nangayenziwa mara yakisho yangumuntu ukuthi yena ophila kanjani. That's why ngithi i-interaction yakho nalabantu uzobonabo izokulidela ukuthi bagcina bakwenza umfazi makuthi awuyenzi lento ngeke bayenze kuwo. Okay, alright. Bayabona vele ukuthi lo muntu ngathi yiyo vele ungathi uye lo if ungekho bayabona vele ukuthi lo straight akayenze lezi zinto lezi. Okay, manje ukudla kunjani lapho? Ukudla kwakhona yazi mina ube nesibindi sokuthi vela ngokuthi umama nobaba ke bekhupela uzodla noma yini lebakunika yona. But niyasutha. Ubamba umoya. Hey, every day. Hey, you can never guarantee. Sometimes you know what about it now. Power to look at how you kushodile. Hey, manje mawethu kushodile kuzoshoda abantu manje lapho kuzoshoda abantu kunikezwe abantu kushode abantu. Kushodela lo ufike egcineni makuphakwa. Hey, and ethi uzobe sekamele uzomelela i-afternoon i-lunch. Masipaka during lunch and then akusana kukunye. Hey. Uzobona kusasa. Hey. So kumele uhlale unema biscuits lapha. Uhlale ngeporridge. Kumele uzame ukuthi uthole porridge, instant porridge whatsoever lezothi uma uthi udla awukusuthanga uzokhona ukuba umoya ngayo nalawa. Okay. Manje le instant porridge yathengiswa kona lapha. Instant porridge ithengiswa kona lapho phakathi. Yeah, abayithengisa yisho. Ayiduri manje yenza mali. Manje bekuyi 32 rand. Now he says it's reasonable.
at least uzowazi manje noma uyidlile iyasuthana nayo vele iyasuthisa. Yeah, instant porridge angithi iya ngokujwayela phela ifana nemoveta ngithi. Okay, so into leyo wena, if ever you are given a chance, what would you change on the whole situation? What do you regret, and what would you say ukuthi no mina vele lapha ngizaqhubeka nginje, or lapha vele hayi ngizochinja, or I would have changed the situation here? Ungasitshela ukuthini lapho? Yeah, abana lezi sifundo senisifundile, I won't go back ukuze ngi-experience le nto ngi-experience-ayo manje. Okay. Because whatever ngi-experience for the past 10 years, now you see 11th year now, I wouldn't want even my kids to experience any of this. Ngokuthi regrettable ukhala isikhathi esingaka ungabona abantwana ungabona ifamily, at the end of the day awuzozanga kulo nto oyenza. Yeah, for sure. I'm happy at least now uyasikhulumela ukuthi I've had enough, I'm tired, I don't want anymore. Kumele change. So ekuqaliseni ukuthi i-second time yabo ukuthi vele bakungenise prison, the first time what was it in connection with? Kuyi-attempt robbery mara ngisho azange sigwetshwe. Oh, okay, azange nigwatshwe nabamba nje kuphela but naphuma vele. Yeah, saphuma. Okay, all right. Okay, I know ngiyaswisisa. So ukuthi ngifuna mina ukuthengela iporridge ngiyenza kanjani? Yeah, ama-voucher ngishayeziyo. Njani? Kahle i-voucher ngisho kunama-lento ama-banking details la usinawo wenza i-instant money transfer. Okay, uyasinikeza ama-bank details walapho, and then kwenziwa instant transfer, and then bona bakunikeza i-voucher. Imali nje ethola. Okay, right. Mina ngifuna ukuthengela le porridge because imani share nathi itori zenyu. Abanye abantwana vele bayafunda kuzo, abanye abantu vele bayafunda ukuthi laphana eprison kunjani, i-crime does it pay, doesn't it pay, kwenzakalani. Yes, ungayenza i-crime and then uphumelele for 10 years but one day vele bazokubamba. One day bazokubamba. Yonke into inesiphawu nosiphetho sayo. Yes, yonke into ene-expiry date. Iqiniso lelo. So ngi-10 years kodwa ukhona laphana phakathi awuzange ucabanga ukuya esikoleni? Ya, ukufunda ngiyazama ukufunda. All right. Okay. Because abanye baphuma bagcwele namakhosi laphana. No, ejele abanikezwe imali, bayanikezwe i-voucher ukuthi athenge i-porridge. They'll just give them a voucher to buy. They don't give them money because they can't use money. They give them vouchers, and that voucher you take it to the tuck shop to buy biscuits or to buy porridge or to buy whatever that he wants to buy lapho phakathi. Ngiyabonga masiji, ngiyabonga, and sokunomunye laphana uthi naye ufuna ukuncediza ukuthi sikuthengele ama-porridge, so sithu. Ngiyabonga masiji. Hey, abandebele asekhaya. Ngiyabonga team, ngiyabonga. Yes, let's just remember him. Yeah, he's one of us. Yes, we all do this kind of mistakes, you never know. But one thing that I liked is he's willing to change, He's willing to change. He's coming out next year. Maybe Ukati Hezo Mapuma is a very handsome dude that I saw on the video call. Maybe Mapuma next year is over Simklang and Senawe when Hezo Umulete Lapana UK. Wabon Ayekele Lempilo Lay. Abantu baya change. Next year. Utwa, how old is he? I don't know if he's comfortable to answer that or not. Are you comfortable to answer that? I will translate to you guys. Oh, it's saying reconnecting. Okay, it is. All right, it is.
ari kuti iye chirega nditenge kukurondedzera pakutanga uyu neshamwari dzake vanoita zvekurobha handitika mumashops kana kuti mudzimba. Saka hanzi tinotanga taskauta handika apa akanaka sei munhu uyu hanzi necriminal record akagene AUKH ipapo manje. Saka hanzi takaskauta imba yavaida kunotora handitika ndobva vaenda kumba kwakuya kwavainga vaenda kunoskauta imba vapinda ndobva vasunga varidzi vemba. Hello. Say a network, I think. Network. So ukona lapha kune umunye inkazana laphana ibesithi iyafuna indamba zakho uyakuthanda angazi ukuthi uzovuma or kanjani ukuthi ngimnike inamba. Lapha siyashadisa wena. Siyashadisa thina. And uyabuza kuti how old are you? If you are comfortable to answer this one, you can. If you are not, you can skip. In a 42 months. With a 42 months, okay. He's 42. He is 42, but you don't look 42 though. I saw you. You don't look 42. You look about 36 so. Oh. You don't look 42. Ayi vele 12 years ukhona lapha ungathi ilanga lelo uzophuma ngalo mawungabambi umfazi uzomyenzani? Uzomyenzani vele? Oh vele uzobe uthi hey akunzima lapho. Vele lapha nanti vele niya survive ngama masturbation lapho ejele. Ya kunzima shema. Kunzima. Hey. Isoulmate yakho Tanaka, isoulmate straight. How can we help him, Danyura? You can help him, Kati. For now, you can help him by buying the porridges, the biscuits, whatever that is needed, so it can push him in prison, because he's due to come out next year, and it's already end of this, probably next year around June. September, October. Oh, September, October, yeah. So looking from where it's coming from and where he is right now, Buddha is out. So, so you guys, if you want, I don't know now if the owner of the phone is comfortable putting so that I pin his number in case people wants to talk to you direct or contact you direct, so that they send you these vouchers direct. You can give them. Can I pin the number? Yeah, I'm going to pin the number. Okay, all right. Let me do that. +27 73 516 0621. Right. So number you guys, the pinner number. I've pinned the number, guys. Those who wants to speak to them, you can take the number from there and which prison. You can talk to them. They'll tell you the prison that they are in. If you want to visit, you can visit them. And if you want to, here we have visited so many prisoners that we met online, that were coming on this show. We have visited them in person. I told a number. So there is, I'm not so sure, Tari, I didn't ask which prison it was. That might be, they might want to keep that one private. So if you take the number and you speak to them, you can talk to them on their number. You can talk to them on their number. Right. So, yeah, you know what? After this, yes, the prison in SA. Yes, in SA. Onawe number, very self ndakakuudza mse maindiseka wanchiti vanhu ava vari kujere vakanaka zvisingaiti vari handsome handiti maindiseka ndichikuudzai ndaikuudzai chokwadi wati. I was telling you the truth, guys. Chiti vanhu vari kuprizona ava vakanaka zvekudodaro maendiza chaiwo zvitunotoshaya kuti vari kuita ikoko. Andaita kuudzai chokwadi nemuridzi wefo ndo zvakangoitawo. You guys yezvo handisimeni chidonhai titaure navo kuseri yezvo kwendida kurambidza kutaura navo ingoindai kuseri. Guys, come on. Go and speak to them. Am I holding you? These guys are now virgins, guys. 10 years in prison, 12 years in prison. These are virgins, guys. These
agents now. Right. So guys, you guys, thank you very much for coming to our show. Can you please give me those details, Kuseri, and give me the details, Kuseri, behind of that vouchers and whatever, the prison, whatever that we're talking about, then I'll make a plan for you, right? Okay. Yes, but I'll check up on you time to time so that to make sure we are still on the same page. You're not going back there. Maybe probably when you come out next year, sizobe sesidingile umsebenzi somewhere ukuthi mawuphuma uhambe kona lapho uyosebenza. Bazokudeport vele mawuphuma or uzophumela kona lapho. Yeah. Ngiyaphuma nge-flight. Angisho kune-flight direct. Kune-flight? Awu. Kunama-flight manje ahambisa ababotshwa. Izibotshwa. Okay. I didn't know. Ngizo-organize imali ukuthi ngikhona ukuphuma ngayo. Uzo-organize imali wena. Kusho ukuthi wena une-plan wena. Wena une-plan. Not necessarily. Okay. Awunayo imali vele wayishiya ngaphandle? Ayikho imali. Abantwana badlala. Okay, yeah, for sure. Abantwana, yeah. Right, lap. Okay, so siyabonga Bhuti. Thank you for sharing your story. Anyway, a lot of people will learn from it. Uguti, sometimes crime does not pay, and they will learn the implications of that and stuff like that. You know. So we thank you very much. We are going to appreciate you. Yeah. With sending you something on that voucher, the number that you're going to give us. And also, if you have others who are there as well, who might want to come and share their stories as well, Mashona, Mandebele, Vekumisha Kwedu, please just hook me up with them so that they come here, because we've got this program Busted Abroad where we have people who are calling from SA, Zimbabwe, UK, America, from inside. And we hear their stories, how they got in, how they are surviving inside, what challenges are they facing, what they need. If we can help, we help as well. Ngiyabonga ne sizokhuluma kuseni. Ngiyabonga. Alright, ngiyabonga. Okay. Right guys, varume ava vari kujera vese varume ava kungochete mavideo calls haazoiti zvawo. Varume ava ndakatoshamisika. Thank you Kenyatta. Varume ava ndakatoshamisika guys ndichitovaona kuti varume vasvino vakasvinura kudai vari kuiteiko mumajere imomo. But anyway, zviwanikwa guys, zviwanikwa zviri panze apo. Hatijaji, we listen to don't judge. Zviwanikwa zvizere panze apo tongovawo kudaro. Saka guys, if tichida hedu kuvatengera porridge, hanzi porridge 32 rand hadzidhuri. Togona kuvatengera porridge vorarama zvavo vari machidya sezvo chimbonzi kwayo unogona kushota chikafu imomo. Majeri South Africa iko zvinotonga azara. Kudhara majeri South Africa kuvanhu vaitodla bacon kuseni nemasai guys. Majeri wayekwese yayo. Vachitomwa mazijompi ecup etea. Iko zvinofunga kukuzara kwasaitowo nemaforena nechii kwakunzi chikafu chakushota. Kudhara vaitopiwa vana chopisi vaya vana Shoprite vaitoendesa machikafu maraisi machii. Hanimaona. Yeah, it's true maziji. Vachitoendesa maraisi machii zvakabikwa food, nice food, masalads. Vachitodya kujere uko, vachitora maTV, vachitogeza mvura inopisa. Hamina kuti zvakazochinja sei. And sajera chonenge rakurwadzawo. Uko kuna South Africa uko. Hanimaona. Nenge rakurwadzawo. So yeah, zviwanikwa. Hanzi mujere unobva Kenyatta unongozivawo zvemajerede kuSouth Africa. Unongozivawo zvemajerede kuSA. Zopinda fona ndikuona kuti varimo. Zopinda vanoita malive vanongona TikTok. Tiyataurwa maishami uzodzokeredza live yapera imwe yekutanga uzoteerera baba vavo vari kubvunza vekuitali. Unozoteerera live minduro yacho irimo imomo yababa vavo. Vaitodya nemaKFC. I don't know kuti chichaitika. Okay, hanzi nareti nchona. Vakomana ava vari kuti vanoita zvokubata robbery mumashopu kana kuti mudzimba. Saka vanotanga vaenda kunoongorora ibe vari kuda kubata. Ndakambokudzai pano muchirume machikudzai kuti pana muri kunoshandiwa kune vanhu vane mari vanozvita sei, vanoskauta sei. Vanoenda, voenda, vonoongorora. Vanoti kana vachigara kana let's say kana vachigara kana kuti muJoburg. Munhu kwavarikuda unotora handika mari. Iye vachigara Pretoria. Vanoti kunobhuka kunohaya imba kana kunobhuka muJoburg. Pekuti vanenge vachigara muJoburg imomo vachienda everyday kunoskauta imba yavo. Vanenge vane mabhuku. Vanonyora manotes guys. They write manotes. Professional robbers. Vanonyora manotes. Ekutotaura kuti okay, vanoti kana mwedzi vachitaura baba vepo vanobuda na6 kuseni. Mwana wechikoro anodzoka na1:30. Pane musikana webasa akadai.
pane musikada kurapa rikiti takataura kudhara guys, takapa feedback kudhara, zvimwe zvinhu munodzokera malive kumasure munowana feedback zviriko ikoko. Vanodzoka nguvai kana vadzoke nguvai, mukadzi anobuda nguvai, vanoita macnotes, they do a proper homework kuSouth Africa uko, vaita proper homework atika then vozorova attack. Vanenge vachizoziva kana dzimnguva vanotoziva kana nemakodhi esecurity kutoita time paunenge uchibaya papaya vachidarika kudai kusvika vakrema, paunenge uchibaya kudai kuti pabayiwa yodi 2 yodi 4 kusvika vakrema then vozouya kuzoita. Saka vari kuti dhei racho vakaenda kunorova, vaida kunorova ndobva vapinda, ndobva vasvikoataka, ndobva vasunga mhuri yese mumba, vasunga mhuri yese ndobva vatora zvavanga vachida kutora. Anditika pakubuda but mumba manga mune alarm system, anditika alarm system meni pakuvhura nepakupinda ine activator yega. Saka ivo vakatozvudza kuti reaction force pamwe inenge ichibva somewhere kure pachichazoreacta kuti vauye. Saka vakatoita gembera, vakapedza pakunobuda reaction force yakurumidza kureacta, ndobva vanosangana vachibuda panze, ivo vachibuda panze ichisvika, ndobva paita shootout. Aita shootout zvanachibvunza kuti hapana akafa here, havana kufa, vakazosarenda. Vasarenda vari 4 kuda ndobva vabatwa vese vari 4, ndinoti pakatoreafti polisi. Vauya vese vabatwa vari 4 vakatozviseva because ngadei vakaufira pasipoti, saka vakasarenda zvavo. Vasarenda vakabatwa, vakaenda kukoti, vakapiwa ma25 years. Saka vapiwa ma25 years ndo mujere mavari umu iko zvino. Vatosevha makore avo abva kubuda next year muna September kana kuti October ndogore rekupedzisira. Vanoita ma13 years varimo. Saka vari kutaura kuti kunze uku anga asina mukadzi but anga ine girlfriend nevana 2. Saka girlfriend hanzi inongouyawo apo neapo, hauchauyi every time. Kumba kune vabereki kuZimbabwe vari kuziva kuti ari mujere, ndabvunza. Asi hanzi vanogona kuuya kana ka1 pagore because situation yekuZimbabwe zvino zvinenge zvakaoma, handimaona. Saka ndipana ndichibvunza kuti saka vamwe vako zvikadzi takaiswa kumajere akasiyana. Ndikabvunza kuti konya dzeungosha zvikadzi zvinodhipenda zvinogara sei nevamwe mujere imomo. Kana uchigara vakangoona kuti uri straight kugara namwe zvakanaka mujere havakubvunzi, but ukapinda vanotoona kuti uyu ndimainini, handika vanenge voda kuda kudhavasa, handimaona. Saka kana unotooneka kuti uyu murimewo zviri straightwo nekugara kwaute nevamwewo because ijere iri remember rine mahardcore criminals, rine mahardcore criminals. Hanzi wigi hook me up, alright. Chirega ndiche so nyaya yewigi iyi chirega ndigadzirise mawigi aya inini achiuya nditengese. Chirega ndikugadzirire mawigi auye ndipei mwedzi. Hello? Yes, ndichiri palive. I'll come back to you ndapedza live. Yeah, all right. Anditi maona. Saka ndichaita Nikikiri, he is looking for someone to use the jailbirds red flags. I don't know. Kuna umwe wakawana true love wo sure from another ujira nenge vaneta. Kuna umwe vanenge vari ma red flags vanenge kushikira zvingori pakasiyana siyana. Right. Saka ndobva ndachimubvunzawo kuti zvakare imomo mukati mugere sei achirondedzera kuti zvodhipana kuti tinogara sei. Ndichimubvunza saka kana wabuda urikuda kukontinya nebasa iri here kana kuti unoda kudii. Zvikanzi ndarwadziwa kwandakabva ndandzidza zvakawanda handichadi ndoda kuzama kuti pandobuda because zvinhu zvakawanda zvachinja pana ndiri kujere. Pandinobuda ndoda kuti nditsvage kuti ndingaite nezvei, what can I do chekuti ndikwanise kurarama, handimaona. Saka ndokutaura kwake kwanga achiita. Ndikati saka uchabuda uniko kuenda here. Zvikanzi no, unogona kuorganiza mafunds ako kuti ukabuda vanogona kudiputa fast nendege kana ukaorganiza mafunds ako, but kana usinawo mafunds ako unogona ngobudawo woita zvemabhasi izvo zvishi, handimaona. So zvichienda zvakadaro ndo yanga iri mubvunzo yanga ndichimubvunzawo nekumubvunza makore ake akati ane 42, handimaona ave ne42. That means akabuda mpinda jeri ari kuma30 chiya amene kuma30 ikoko ari mudiki atokurira momo mujeri. Nekungotiwo vachitotaurawo kuti tatosiwawo vakadzi. Ndikati anti momo munoita here zvekubonyora mukati momo. Akabva aseka hake. Hanzi ngasi ati iye hachadi amene ipapo. Ati iye hanzi vanotevedzwa mafoni avo here. Mafoni iSouth Africa, Pamela. South Africa anything is payable. Yonke insipo yawasha eSouth Africa. Yonke insipo iyawasha. So mafoni anotopinda abvumidzwe but anopinzwa newo magadhi jeri acho mafoni iwaya ndozovatorera futi kana chaputika. Saka anenge arimo mafoni mukati momo but pamutemo chako chako pailo haabvumidzwe but vanawo mafoni imomo. Saka anga achiti tinorara fudzi munguva chikafu chinoshota tinongorarama tinongodya zvekuti tibate mwoyo because chikafu hakuchina.
saka anga achiti ndikasaka munoita sei zvikanzi kunotengeswa porridge yemovite ndiyo yaunoti kana ukatenge gwanzi unotumuka panzi pakati wakechisendi kudii pakati wakechisendi unokwanisa unobva wapiwa focha rachona wobva watenga porridge ndiyo yaunozozadzisawo usiku otherwise ukatononoka kuenda kunodya unoona chikafu chinhu chapera uzochiona mangwana anomaona kune kusina kuna chikafu saka ndizvo zvokuti anzi tongorarama ngobata mwoyo ndazvokuti pakanzi chikafu chatakwana vatomhanya kunoita mberi because chikafu nogona kuchishayiwa anomaona saka ndo nyaya yanga iripo ichingotara saka kune avo vari kuda kuita crime modzidza ipapapa kuti crime does not pay unogona kuita crime uchibudirira for 10 years uchibudirira for 10 years hauzobudiriri every day mangwana tichadzoka pano tida kumbotaura nezvenyaya idzodzi dzindambokudzai nezvenyaya dzecrime idzodzi kune mumwe munhu andonyatsokuziva mwana anyatsokuziva chaiko chaiko akanga ari padhuze akasungirirwa dombo mai mwana akasungirirwa dombo abatwa nevamwe vanhu vanga arova 419 idzi dzatotaura kuti musatore mari dzevanhu idzi muchinyepera vanhu zvisipo muchitengesa zvo zvisipo izvi akatengesa mhepo antika atengesa mhepo akaita nguva akazongodhumana nesitinha rake riyarya anditika adhumana nesitinha rake riyarya nemunhu yauya wakati munhu anobva amuziva akati ndiwe ndobva vamudzingirira nemota bva vamubata vamubata nobva vamuisa kubhutu nobva vamurova vakanomusungirira nedombo kana mukandabudhamu kuti anyatsonyura akafa kumukanda mudhamu chaiko kusungirira dombo kuno imagine mari yaunenge wakatodla kudhara wakatoda kuteleti ikatopera wozobatwa zvako after some time andimuona neiva vanenge achinzi masitina sitina chinenge chireva iye munhu akatoregwa mari uyo anenge achinzi chistina paranzi osangana naparanzi obva akunyudza manje vanokuvadza vamwe vanorohwa kuita ukafira mberi wani mumwe andoziva akadonhedzwa paflat akanzi dona kuenda naye kumusoro kuti anzi chidonhedze wega dona akadona akasvika pasi achitsemuka mbabvudzi zvokuti chingori chirema chigere pawheelchair nhasi saka crime does not pay ndochokwadi aino kuti kuafrica nekusouth africa kuchuru south africa people vari kuita crime kuzimbabwe zvapfachukira iko zvine zvapinda nokuti vari kubatwa vachibva kusouth africa vese vaya vanga vachita izvi vari kudzokera kumusha anonorarama chi haagoni kurima hana chaanoziva ari kusvikonojaira kutonopinda chi kiri mucrime imo ndimaona right saka guys tambotandara asi ndisati ndaenda guys ndine vanhu ndoda kumboappreciata panapa handitika ndine vanhu ndoda kumboappreciata panapa ndoda kuappreciata veunity zimbabwe I don't know kuti munovaziva here guys veunity zimbabwe unity zimbabwe is a non-political organization non-racial non-denominational non-tribalistic organization. It's just an organization in SA. And I work with these people, the Unity Zimbabwe in. I work now with Unity. In Boba Israel, my love and my likes guys, because our man want to back to the community. One back to the community. So, kana uri mu SA and tika life yenya kuomera shekuti ushida kuinda kumba and tika tinokuendesa kumba kwatine luggage yako usazouya kuno chikwa ndine luggage yangu ndine zitv rangu ndine chii no iwewe chete nemwana wangu kumusana muenda kumba nekabhegi kenyu muenda kumba you go home warwara zvokuti warwara zvokuti asi uchiri kugona kufamba wega kuenda kumba tinokuendesa kumba andika tinokuendesa kumba saka ndinoda kutenda veunity zimbabwe ava vanomira nesu pano padiaris guys paya pane chiti mwana uda kuenda kumba here andikuendesa kumba ndichiendesa kumba ndiyo organization andinoshanda nayo iyoyi guys this is the organization yandinoshanda nayo iyoyi zvinhu zvainya kukuomera zvaoma chaiko chaiko iko zvino ndiri kuzama ndiri kunegotiata navo kuti tikwanise kupinda pamaschool fees. I'm still talking now kuti tikwanise kupinda at least padiaris tikakwanisa kuwana kana vana 3-4 vanopinzwa chikoro neunity zimbabwe ichi anomaona tinenge tagona kana 5 chete. I'm still having my talks now. 5 vana vanopinzwa chikoro neunity zimbabwe iwe kuti vabase because it's an organization yevanhu vane mari anomaona it's an organization yevanhu vane chi vane cash. Saka vanhu vane mabhazi avo zvazvatechikudzai kuti tine takagara hedu kuno ukaukuka asi maconnection acho tinawo hatina kuseta bhenda mabridges. Even ndiri kuno kuuk vanongondifonera tichingotaura saka muna negotiate
at least kana 5 vane vana vari kutambura vana vaya vatadza kuenda kuchikoro but vakapasa vaendeswa kuchikoro andimaona kwavanoda kuenda kuchikoro kwavanenge vaona nzvimbo zvinobudikana zvatawirirana vanozviita andimaona. So Unity Zimbabwe maoffices avo ari papower house paupstairs. Mukaenda papower house pamunopinda mishonga muri kuenda kutoilet paya mupinda mukata asa mukapinda mukati moenda munokwira masteps kumusoro ndo kune maoffices avo vari kuSA ndosaka tichitransporta kuenda kumusha tinokuendesa kumusha kana zvainya kuomera kuti wakuda kuenda kumusha tinokuendesa kumusha handimaona. Saka veUnity Zimbabwe timu rangu I want to thank you very much. Ndida kukutendai nekukuappreciate inhasi timu rangu anditika timu ino riri pana ndiri kuSA paya guys ndaibatwa zvakanaka guys pandakaenda kuningikiri kuSA paya ndakanga ndichibatwa zvakanaka guys netimu ino riri reUnity Zimbabwe guys ndichiindiswa kugura Bryce kuvi andimaona. So yeah itimu redu zvekudaro unouya you come auende ukaenda kwavari direct usina kubva nekwasmeli vanongona kublutika unongona blutikwa. So if you've got a serious problem and you are on the verge of going home wakuda kuti ndakuda kuenda kumba andika you come to me I vet you kuti au una here mari yekuenda kumba iwe because tikutaura vanhu vari kutambura vasina kana mari yekuenda kumba kuda kuti uda kusevha yako mari tinotokuona hauindi usina zvakaoma pane dambudziko retangible riri kubatika unoita tobva takugadzirira mapepa ako oinda nebhazi raunoda chero ringave bhazi rakanaka sei rinofula shengenene tinokuindisa ikoo neiroro bhazi iroro woinda naro animaona. Mukarangarira maisimba pavakaenda pavakatopiwa ne200 rands remember maisimba pavakaenda kwaZimbabwe paya ndo zvotaisa kuti hatina kutombabhadharira bhazi ndo zvavakatopiwa 200 tofamba achidlamo rodi animaona. Wototekerwa sadza rako riya rari kwavusi papower house pakona pare fishiriya wotodla wotoinda andimazviona. Saka ndo zvandida kuti nditaure guys chitega ndide kunobikira fadha venyu vaenda kujima atichika ndinobikira fadha venyu tosangana mangwana guys tinenge tiri pano une nyaya yako you've got a story that you want to share with us you've got a topic that you want us to touch base antika kuti tiuye titaure nezvayo pano atingotaure nyaya dzemujolo ndoona kuti nyaya dzemujolo anodzida stereki but atingataure nyaya dzemujolo every day guys timo matopic ari sensitive anoda kubatwa senge mangwana tiri kuya nevanhu veintersex vaya veintersex kune vanhu kuti mudzidze mangwana zveintersex vanhu vanozvarwa vane zvinhu tu saka mangwana ndikuenda vasinchai navo kuri kuseni nyaya dzetime difference nyika dzavanogara andimaona nyika dzavanogara saka time difference chatouya kuri kuseni kuti tibate time yavo mudzidze muzive zvakawanda haisi nyaya yekungonakigwa chete tinonakigwa tinofara but we need kuti mudzidze nyaya yewigi ndatichisirei kwandiri manje ndichange ndaanadzo andika ndichange ndaane wigi inini ndichangenda newiki nini ndo yanadzo wiki don't worry manje andiseda please ndoda kubikira father kadiya I want to cook achibikira father anditika may I have you oh okay aita ake uyu mazivia akutoisira bhudhi ava ndikikiri akutoisira mari yabhudhi ava yeuyu Mareki kuti vatengerwe porridge. Thank you very much, my sister. Such 10 pounds. And chage. Right. Ndine mwana wasisi wangu akafa 2020. Okay. Andisime last mind. Ndiripa ma-annual 7 days cha. Ndiripa ma-annual 7 days. Ndakatora 7 days dzangu zasara ndigore rapera ukasadzitora kadzongodliwa. Saka ndakatora ma-days angu. It's actually 5 days but ndingohopa kuti pamwe ndichapinda mu7 vonditooneka weekend. Ndochingodaro. Andimona. So hanzi Jerry guys imimika
Mkhwenyana. Yebo mkhwenyana. Hello. Network. Ukuthi reconnecting. Ndiye wantu ukufonera. Thank you Yonata. Guys, can you try ukufonera back futhi short. Shakira vabikire ndiripo. Anobika ndisipo pelida. Ndiripo azviti. Hello. Yebo mkhwenyana. Yebo. Ngikhulumile naye. Sazwana vele. I'm sure wathi vele ukuthi uyena ukushelile vele ukuthi ubaba ke kalaba abantwana vele uqalile ukuthi uyakhipha something for abantwana akakutshelanga. No. I keep next to Baba. Well, keep something keep all plan for 3 kids. Uthi usekaqalile ukukhipha izolo ukhiphile uthengele umntwana i-calculator for 400. Yebo. Uthi sekhona manje abantwana bayafona bona. Bamtshela ukuthi sifuna ukudla sifuna yini uyathumela abantwana bakhe. Yeah, nakunjalo kuright. Mina ngiyaqala ukuyizwa leyo. It's new to me. Oh. It's very new. Okay. It's very new. Yeah, I'm telling you the truth. Yeah. Every time we are calling, she's complaining about abantwana yenze nekusini this time keep 500. Keep him abantwana. He doesn't provide his kids. Akabondla abantwana bakhe. He will never abondla abantwana bakhe. Angazi indawo. Chamna. Okay. I don't know what's in that. He doesn't care about his kids, his own kids. Yabona uShantel mdala intombazane and she's very sensitive. Yeah. Yeah. So mama kana ngahamba uShantel yabo nje nemkhala yena yedwa abanye abancane bathulile yabo. Good difficult. It's very the situation is it's very sensitive sister as well. Yeah. Now abantwana they are like flowers and they don't have icala. Yeah. So nje nami ngiyazama akhona ngazama phone segoli ne. Ngazama ngabeka shotela something ukuthi athengele abantwana uyazi ngikise abantwana ba job. Ngabeka shotela something we were in Joburg. So ngafaka something ngambona ukuthi akekho right umagrade umuntu amekho right and mina I'm penning up because of the things that I didn't do yabo mina ngibona ngathi I'm carrying somebody's burden now I took over yabo Yeah. na ukuthi uzokwazi le effort encane the little I do ne she must appreciate it yabo. That's the master really because mina ngenza sure ukuthi right yabo. Yabona manje unecaravane umagrade yazi wona adile ngamenza like what's in caravan she bought a caravan. I know. You saying it. Yeah, then when she bought that caravan, when I saw which I'm working, I saw with diamond. This caravan is not on a quality eco right. I said, let me take it and fix it. Yeah. While I was fixing that caravan, oh, hey, yo, God. She was very, very angry. She will come and say, well, when are you finishing it? Whatever. And I was trying my best. I tried my best to fix that caravan. Yes, until the end. Yaphela ngayithatha sayipenda yahamba wasayibeka ngayithola spot wathengi ngisala. Yes. But one she never said, Jerry, I was just stressed about what explain because my brother was around. Then she was shouting at us while my brother was there. My brother saw with the way she shouts. It's my elder brother, and
it was my elder brother, you see. Then some things happen long ago. But they can't family. She doesn't want to go around the family. And I'm living with my brothers. My brothers, they are rich. They bought cars, houses in town. I'm staying to my brother's house now. Just to see, I'm avoiding to pay rent. The rent is 3.5 in town. 3.5, 4,000 rand. I have to send 4,000 rand to Margaret, and I also have my kids. And I have a car now to maintain myself. Those things are plenty for me. Yeah, I know. But see, I'm trying my best. I will try my best to see no matter right. But I'm full whenever I'm going to Margaret and I'm criminal. I'm providing. She should do that. I have to see happy. I'm going to Bazak and the work. Ungakwenzi ukuthi mina ngibe in anger towards izinto zakho, because nangizokhuluma out of anger, ngikhuluma sengine anger, sengiyasha sengikhipha yonke into. Bese ngikhuluma ngithi mina kokucala mina ngikwankosha ukuthi ngikondlela abantwana la and awuphatha ukubondo. Nangongitshela ukuthi imali now and then imali khohle ukuthi nginabantwana bami mina yabo sengibazi zonke izinto lezi bese kuba buhlungu kuye yabo. Yeah. So I'm glad ukuthi khona umuntu ozomenza ukuthi come back to her senses. Abuye I rectify leyo mistake le. Okay. Ngikhulumile ngaye mina for a very long time. I'm sure wagcina sikakusendela i-message, right? Awutholanga i-message? Yeah, ufendele manje. Yes. Ngakhuluma naye at length mina vele ngambonisa wabona ukuthi vele lapha i-life ihamba kanje, so kuyenzwa so vele ngaze ngamkhuza vele ukuthi uyazi ukuthi you must show your man that you appreciate everything that is doing for you. Ngicela ukuthi uthumele i-message. Yeah, that she doesn't show me that. She will tell me, she will even tell me ukuthi I will find somebody. I feel indoda. I don't care about indoda. I can do it on my own. She can tell me that. She have a nerve of telling me that. Imagine. Yeah. No, that is wrong. That is very wrong. That is very wrong. She will come. Now that she's pregnant, she will come. She's staying in Secunda. I'm paying rent today. I need to start. Paying renting. Buying food, the mangish. Then business is a cool. Is a mina ngapha so ngipajekisela ukuthi ngizodla ini amatekawe nyana. Maningi emagwini ekuseni. Mangithi ngilala ngama-fruits ngito jimayi ngiyajima. Ngithenga ama-fruits, ngidle ama-fruits yabo. Ngijima leyo juice leyo ngilala yabo. So ngiminimize it anginamali le yabo. Bese uyeza ke visit ke nakuze umuntu endlini kumele kube khona ukudla nithi you have to go to cook. So mina ngathi ngibonisa ngathi ngithethela ukuthi mina anginayo imali ukuthi ngithengele ukudla mina myself. Imagine umuntu usuka le kakhe ngimthengele ukudla kuza lana nangithi anginakudla mina la endlini kuba ngathi nginecala yabo ngamdilisi ukuthi ngingabi nokudla mina in my own fucking house yabona that akhulume njalo ke towards mina yabona into le into la ngiyithandi mina bese yazi ngenza ini manje. Now I'm living my life. I'm telling you ukuthi this is my life. Now ukuthi you want to fall for it if you don't yabo. But we understand that ukuthi sometimes lezi zinto ziyayenziswa nge-pregnancy. Sometimes the pregnancy contributes. You might find ukuthi 90% of izinto aziyenzayo is because of the hormones, right? And as soon as she gives birth, everything will change. I trust me on that one. Yeah, I know. Yeah, my sister, I believe so now. Yeah. It's done. It's done before. We'll tell you before. Before the pregnancy, because you remind you, we were staying together, man. She's the one who left. Who said, I'm going to work at Pretoria, now not West. She's the one who created the long distance between me and you. She told you that she
Like, she was staying in Pretoria, I was staying in Ermelo. I had to travel. And did you tell you that? Yes, she did. That she told me that she had gotten a job. She was working somewhere in Pretoria. Yeah, she was working in Pretoria. In Pretoria, I was driving a Chelsea full tank is 1,700. When I'm driving there, I have to put 1.7 full tank. I have to go there and come back. It's very far. Then buy food there, whatever, and I was spoiled. I will come back here, broke, start again. Yeah, it's like that. But she created this long distance. She's working at Northwest. Even now, she was telling me, she was telling me that whenever she gets to give birth, she would go back to Northwest and work. So then, I can't just stop her, but it's her life. I want. You know what? Maybe we were seeing each other around when I'm off for days. I will come when I have money. If I don't have money, it's like that. We don't see each other. I'm here alone and stuff. She was angry. Yeah, she was angry. She took her things and go there. And yeah, that thing started from there. Yeah. And she will want my phone. My phone, I won't give her my phone. It's my phone. I never went out and go and working far away. So it's another problem that you're having. You don't want her to go and work far. She must work around because she's got a container. She can cook there. She was supposed to we have a caravan. I was thinking I will say I'll choose the caravan and take it back to Secunda. Then she will do a business from there. Then I will assist her. Okay, ngizokhuluma laye vele fithi nje lo mnqondo ukuthi angahambi laphana eNorthwest asebenzele laphana eduze ngasekhaya. Ngizokhuluma laye, don't worry. Ngizokhuluma laye. Because abantwana wabona sisters abantwana bencane and Secunda abazimuntu. Atayina abantwana bakhe nami nabantwana. Abantwana. Sizoba maintain maybe kumele nihlale endaweni eyi-1 you guys. I'll talk to her so that she moves closer to you so that she can work. You find a spot, then she can work and kuzobe kunemntwana laphana attende kumntwana laphana asebenza ku-right lapho. Khuluma iqiniso lapho ngivumelana lawe. No, ngizokhuluma laye and then that's what plan is. I know I will hire Claire and pig isilayishe caravan. Because the stuff some chips is corner. The stuff that corner. I see you buy. We have things in the you will work there and the and stuff. Yeah. Didn't buy any. It's like that. Fridge you go and take freezer. That's the thing. So that deal. I said I'm done. Of course I'm done. I'm going and some yes. The seven, I mean, providing to it. And I'm providing to now. I'm going to start me. I'm not providing my only my kids only. I took care of their kids. I'm going to show the even meaning even if you bang the wood and yes, I'm going to the mature and four track instead, they're good right. At the end, if I met this report and I say, at the end, my sister, it doesn't appreciate it. Actually, I'm a negative. No, accept right. Yeah, accept right. Accept right. Right. No, yeah, good. I'm not perfect. Sometimes young man already I'm saying perfect. But when it comes to this situation, the situation, I take it serious because then life and I'm life. Yeah, for sure. Yeah, no, ngiyakuzwa. And ngiyabona vele ukuthi kade isifuba sakho sigcwele vele uyathulela manje uyathulula. Isifuba kade sigcwele ngiyabona. Yeah, ngiyabona seyabhesta manje. I can see. I can see. She's pregnant. You feel depressed. Yeah, for sure. Fairly.
kakhulu ukuthi ukwazi ukukhuluma. Yes. If this thing ngiyafuna ngikhiphe kuwe ngikhiphe kuye. Yes. Because the situation like you I want when that. Of course. I'm not an animal, I'm a human being. Yes. Yeah. Yes. Yes. No, ngiyabonga bhuti wami Mkhwenyana, ithi ngizinze ngikhulume laye futhi ngizokubamba kusasa, and then if possible mangavuma kusasa ngicela ukuthi ngikhulume lani nonke nithu. No problem. I'll definitely do that then tomorrow. Thank you. Ulale kahle. Yeah, thank you very much. Okay, sure. Anyway, shaka umaskana arikudurura shaka uyatulula guys. Mkwasha wedu kaende shaka umash. Saka zvandoita akachirega indimbo but arikutonisendera message mudzimai wacho. Let me talk to the wife and then I'll talk to both of them. Rega nditaure navo vese vari two. Mamunzo akamurume the side of the story. Ndichataura navo vese vari two. Then ndomuonesa. Then tonza murume arikungochema. Arikungoti ini zvokuti matikwai munhu anotenga chikafu ina handizvisivi. Ndadozviwawo nemi pano handambobvira ndakaudzwa. Ini ndakangodzwa kunzi murume hadi kana anything chekuita. Akatotaura sare mwana kuti mwana ari sensitive anenge achidawo zvimwe zvinhu. Baba vatomboti kune vanhu ndatoshamsika kuti kwanza anogara kure uko kwaanogara indogara kure. Anotaura ega kuti ndinogona kubuda ndichitsvaga mumurume ini nhasi ndinomuwana handimiriri iwe. Hanzi anogona kundiudza kuti inini ndotori kwanza akatotaigara tese akabuda akati ndakunogara kunorth west kwandakuenda kunoshandira uko. Kuya kwanga achitaura kwakwe kwakaenda kunoshandira but inini achindisiya inini ndisingashuviri zvakadaro ndeida kuti tigare ane karavhani anayo yekuitira chikafu ndakaitora ndichida kunoigadzisa because yanga isina musha. Hanzi ndaitukwa everyday kunzi karavhani yangu inoyari ini inozodini kusvikira yazopera ikauya. Saka kochinotodzisa nei kuti chii inini ndinowana nzvimbo togara pamwe chete ndoisa karavhani apo achitengesa machips ake achitengesa chikafu chake tiri pamwe chete mwana achikura ndichengeta mwana wangu. Ina handina problem nevana because vana havana chavanosiva handimona but panguva ino iyi ndinoda kuti anzwisisewo kuti ndinenge ndakaremegwa pamwe pacho but ndinotomeka sure kuti varara vadya something. Hazviiti kuti varare vasina kudya ndinotomeka sure. Hanzi ini ndogona kutora ndadya magwinya ndobva ndadya mafruits semunhu anoenda kuchimwa kuti ndikwanise kwakomuta kuti ivo vadye but handi appreciate zvachose handi appreciate anotoona sokuti zvandinoita is not enough because anenge achiti ndinogona kutsvaga yangu mari ndinodini of which panoto neera guys but we'll talk naye ndichataura naye then ndotaura navo vese ndototera kumuonesa mumwe wedu akutorasika chaiko asiri kuona kuti ari kurasika ari kutorasika asiri kuona kuti ari kurasika. Munhu anoda munhu wacho but ari kuti vada kuti vagare pamwe chete ndochiwo chake kwete zvokuti mumwe agare uko mwaga anotori nekaravhani saka anoita makota obika zvinenge zvichidiwa magwinya ewayoko whatever achitengesa anotorarama because ane karavhani ende murume wake muSouth African hakuna nomumhanyisa because karavhani inongoendeswa nemunhu wemuSouth African paanoda pari bhisi iye otonga kubika ari ipapo. So handizwa kuti chii chikuitika pamwe ndiyo nhumbi iyoyi handimaona pamwe ndiyo nhumbi yacho. I'll talk to her then toonesanawo mune zvakanaka and then we start from them. So guys ndakuenda tosangana mangwana handitika muchirongwa chinotevera tiri pano uyai nazo uyaiwo zani nazo sizikulu maona kuti ndiri kutaura ka dzidzai malanguage mamwe guys learn other languages echo ndachingongolongocha chindevere ndachikiringiza ndachitaura mandiwaka nai mamusingandivi mandevere nai veduwe mamusingandivi ndachikudii nai mandevere ndachitadza here kutaura chindevere ndandisinganyatso kuchiti qho nomasvo qho kuchiqondesa kuti toti kuti qho ndandisingatiqondeseni ndandichiqondesa zvokutodaro handitika. So right vasina kunyatsonzwisisa dzokerai kufirst live monobata kufirst live mozobata second live iyi yataita iyi feedback yemurume wacho iyi yadzoka nayo iko zvinezvi hanzi ndikutodurura because handikwanisi kunotaura kwaari mukadzi uyu because akazvitakura muri kuona. Saka pamatofona imimi vatete vacho ndakutodurura kwamuri ndosaka ndandakamuteerera hangu achitaura anomaona because anga achitodurura once chest yangu yakazara anomaona. So guys ndakuenda inini ndonyaya iripo tosangana mangwana guys. You want to talk to me iko zvino ndatove free so handika you can talk to me the whole night ndiri free tozosangana futi mangwana handitika hanzi kuti ndachimhanya yonata ndachimhanya chindevere ndachimhanya chindex waita sei zveiwe mangwana ndichitaura chichewa panapa chinyanja ndichitaura bwi bwanje tiri bwino ari bwiyo ndabwera hanzi
but magara mutaura ndebele sime handitauri ndebele tandi kutodzidzira handinese kutaura ndebele kutodzidzira kuti nditauri ndebele kutoidzidzira but ndikutoona kuti ndiri kutogona zvekutodaro ndakazviita 3-4 times nendava perfect chai right guys saka ndokubatai mangwana tika murara boga